Chirifanosi chimbonzwawo nyaya iri pano. Handisi kunzwisisa rudo. Hapana kudanana, harusi rudo kana tichivanzirana. Kugara uchitsika tsika iwe, chiripo chaunovanza. Chisikana, buda pachena ndizive kwatakananga. Nezonditarira mumaziso, zvimwe ndingaone paumire chaipo. Fucking rubbish, fucking bold rubbish. Chikombera, ndochiko chaundiitira chakadai so ichi? Ha, iwe mudhara iwe, inda uchisvika panzvimbo tsvene yakaita sei iwe? He, uda kutivhiringira mumakastoma here mudhara iwewe? Inda uchitafaninga so iwe, nhai mukuru iwe? Makastoma kuita sei kwachona, Chikombera? He, how come to you? Okay, now I see. To baby a dog a milk ka, tomorrow will bite you, right? Ndakakupa basa riri desperate iwewe. Haa mudhara ka, ipapo pamuri kutaura handisi kana kutomboparamba. Areas yamuri kutotaura iyoyo ka yese maiziya. Saka regedza nditore hangu mukana uno wemukoma wangu ka, ndichikuudzai kuti patakashandidzana tese, aiwa, haa, pakakwana mukoma wangu. Pari zvino ndava kuita zvangu, handiti maibata? Yesaya, zvokutaura nengwere ndizvozvo chibaba. Hati matoona pakanyorwa here kusaidhazwa mapinda nakoko kuti Chikobude Car Wash? Pane pamamboona pakanyorwa pakanzi Garwe Car Wash kana kuti Kurungai Car Wash? Iwe Chikombera, ndikutaura newe ka. Handisi kutaura kaka nekamufana kana festa kudharaka. Iwe mufana iwe, ukati hauna kumborarama here nguva yekuma 1806 ya nana mbuya vedu? Iwe Chikombera, let's go kubasa toni. Right, haa, pabasa ndo patinotorika nhai mukoma wangu. Handiti muri kuona inini, muri kuona mabude ekudhara ikoko mukoma wangu, maiziya? Right now muri kutotaura kana chief executive officer weChikobido Car Wash Logistics, maiziya? Handiti maigara muchingotaura kuti tiri marombe? Saka apa takatanga zvedu ka, saka maakutorwadziwa. Maifungidzira kuti tichangoramba tiri marombe sekutaura kwamaita? Wakataka nemari yakakwana kupi, Chikombera? Wakataka kaka nemari dzawandibira panapa? Oh, muri kutoseka. Slow but sure ka. Yamada kutanga iyi munoipedza here? Imi vakomana, hamungati ka car wash yangu iri panapa, nditi imo yamovhurira yenyu chi pamhiri peroad apa. Ko madii henyu kungoenda kunovhura kana kugomora uko, kana muda kuvhura yenyu? Mukuru wangu ka, ndoda kuti unyatsoteereresa mashoko auri kutaura, handiti ka? Uri kutonyatsozivawo kuti mazuva apfuura ka, marimwe zuro adarikaya, takanyatsobuda muusungwa ka hwekunge tachipomerwa kuita se kutsara, waiziya? Saka ndazongoona kuti inini nemumwe wangu koyo tifambire chi tifambire masinha acho, waiziya? Watangomhanyisa logistic dzacho napedu paya pai takanovhura bhizinesi ka ini nemumwe wangu uyu. Ndosaka uri kutoona ka nhasi kudai so tichitori mabhosi pedu pai pai. Alright, mapepa ekambani yenyu ari kupa vakomana. Auona tichiika chibaba, iwe wakuita manje ndo inonzi labha labha, waiziya? Mashaya zvekuita here chibaba? Saka musingadiwo kuona magetuti achibudirira imimi namana chai kubata mbavha dzikubira vanhu kana makororo nemhondi, makuita sona sona nesi maghetto youths. Hai, mbotimirirai chibaba imimi, mani like Garwe ka. Inzwai ka vakomana. Iwe mudhara iwe ka, ininiwe takatobuda nakudhara dhara, waiziya? Ipo paye, waiziya? Unofungidzira kuti ndingagare netype mwana rako irororo rawakajaidza iri rinenge richierera type yedziwa? Haa mudhara ka. Hamupashandai panapa kapo. Mukada kudai so, manzwa ka? Take your fucking rubbish and go somewhere, handiti ka? Go fucking somewhere. Apa dyo rinopisa panapa. You will not eat hot here. Haa, ragara rinotopisa, hatitomboridoka isusu. Tagara tiri marasta katinorarama nevegetarian, waiziya? Saka haiwa, haa, rinopisa hatiride. Mabude chichi pedu pai pai. Tiri mavhegani chibaba, tongorova dhululu chete nekokopina. Ha, I'm coming back. I will show you what the dogs smell and can't rough, manzwa ka? You see it on the nose like tobacco. Tosiya simbi iri nderangu simbi. Alright, zvikanetsa baby tinosheya glaziseya tiri. Iya, asikana, zvakuzobhohwa manje. Naiwe kamurumewe, musamota tiende uko mhaniwe, waakuzondibhowa manje. Gogas, ah, don't worry, ndakutoimutsa ka. Mira ndingorara mbijana chete, tobva tangoti vhum, takatoenda kumba. Babe, but you promised me kuti wakasiya doro one. Asikanaka. Oh really? Did I? But babe, ndikasiya doro inini manje, ko timu riya rinotengesa doro racho riya riya rinozorarama sei nemhuri dzavo? Vana vacho vanozoenda kuchikoro? Tazvinzwa zvese izvozvo. Chimutsai mota iyi tiende, mazvinzwa here mukasekuri? Okay gogo, okay, ndakutoimutsa. Mirai mbichana. Yowe, akutoita ngononoka imi munhu yaakagara pasteering. Newewo Bridget, usabva waita kunge wakazungaira, handiti ka? Pushira karume kako kuside uko, udhiraivhe mota iyi tiende hedu isu. Muri kuda kutirovesa nevarume here vasvika tisati tapedza kubika? Ii gogo. Munondiudza kuti ndidhiraivhe makanditoresa license racho here? Ii, ko zvamunonyepedzera kunge makarongeka stereki wani. Isu totokuonai muchipesuka pesuka tototi mune malicense isu. Inga zvakaoma. Gogo mati mati akabva apesuka? Haa musadaro zvemi. Hapana chimwe chamasiya kutenga here madzimai? Don't worry. Inini handisi munhu ari difficult stereki. Maibata? Dzokerai munotenga zvese zvamuri kuda kutenga ka. I will wait for you. I just want to drink four last kotsi chete chete. Tobva taenda zvedu handiti? Chino cheka changosara musodhoma kudhakwa. Oh, so this is actually a punishment nhai yekuti tambononokawo. Ndozvamuri kuda kuspenda life yenyu yese muchigara nazvo izvi. Haa, I surrender. Inini hangu ndisiyei naIngribet wangu iyeye. Nditori right ndakadaro. Ii gogo, sekuru vaya vaiita asikana. Vanoita havo uchigara navo sasekuru vako uchivaseka pavanotaura. Kwete kuti wototi wawana murume achibva kubasa osvika oti moroi moroi wanhumi. Ee ndauya. Hede, haa wazondisekesa muzukuru. Ndatoseka nhamo serugare kapa. Hehede. Hii iwe, aitei munhu wako uyu Bridget? Chizviregai kani gogo. Inga wani gore riya sekuru akatoita riri gamba chairo wani mbubha. Chakwadi. Wakabva waita kiitsika hamba yekwakudosera mumusoro maomo kuita kupodomoka. Mwana waMutape. Chakwadi ndimi kamu makaona umhandara hwodombo. Nhalindoro anojahuswa wakavhenekiwa noalungu. Enda uwe. Awo kaumbai ndimi nhali wakulu wakulu anogwidiwa nogomo kutosholiwa novhinga. Munononga madziyo enyu nochibhakera mukoma. Inde. Panotaurwa varume panorehwa imimi kamune ndoro. Ndimi bahurume hwakanyoriwa pamatoireti. Munogeza nomabhateni osipo. Hafu ikashota unogeza makumbo. Inde mwana waChiukonde ndipapo. Chakwadi. Ndimi kamunhali munokangira matire mumaoko enyu ya. Kusunga bhutsu nohosipepi ndipo munoita. Makatsika hamba kuna Zamuike ikadosa. Ipo munogeza ndipo tinomwira. Matsabidi. Matsabidi. Usvino huri kuita nyasi huu kwakanaka chere. Ndokuziva iwe iwe. Hauite usvino hwakadandiba iwe iwe. Chii? Ah, mukoma. Ndikaleka kukusandulai munokombulena. Ndikakusandulai mokombulena pokale. Ohogo. Tetekera amai waBridget. Iwewe ndakakura newe kubva tichiri hwana hudiki kudandi. Paribe kana chibodzi chonondinyepa ba iwewe. Wazwa? Uchaziva here gore reriye ipo takaenda kumutowe kuye koguma urimbo. Apa tatatiza kumba kava tichibe kutaura. Ukabva wasvika ikoyo kwakumamiswa nemheni kwakufenda. Kwakuzomuka manje papera 5 minutes. Ukabva wati kwai kapanama nako karirepi. Haiwe iwe chere. Ii, mukoma ndini maini. Ndimada chokwaga inosi chiye ndicho chakadando. Owo ndizvozvo. Asi ndati iwe iweka hauite usipeto wakadandi pari besho uri kudaba. Chindinyepa manje. Ukudei? Ah, mukoma chere. Eh mukoma, mangwani ya muchato handiti muri kuzviziva ka? Owo, owo. Yes. Haachazochata manje chimwana chanhomba. Haa warume soka. Ndizvo ndaingaba izvozvo mukoma. Nhomba yandododera pakunzwa nozvache. Kwakabva ndarika bhurikira nhomba yopamuchato. Ondoti bhuri nenge pede. Haambobhurikire ba mukoma. Ndomuruma bakani mhunoyo ndomuruma ndoikwachura ndosvipira wana shubi wakaija. Tetekerai mukoma. Nyaya yandafambira nousiku hwakadandika ndoyo MC. Oho, ndosaka wabva kundiranza mamuwo yanai. E saka reketa tizwi. Unomarii? Ibasa kairi. Mukoma haikuda kudaro ba imimi. Mari yokutodiniko? Ndikutamba nomusiko wako yo nyon'o. Paribe kunyangaraba. Ndoita MC yo. Unozviziva anoti isusu tinoreketa. Wotuje tuje tunonaka tuje. Oo mukoma. Chibuja choka. Mubva maita chokureketetsa mazwa ka. Vanhu vazive kuti mwana waMutapa ari kuchatayo. Mazwa ka mukoma. Nhomba mubuja chere neyo matsabidi. Muzurura ndibakani. Nyongoro yako ingiribheti. Nyaya waizwa. Kachongwe ndikudaba kumuona. Ugogoledza amai vachiwa wakamujaidzawo. Kumuvenga ba mukoma asi akunyanyisa Kachongwe. Yenewe ndoripe basa nazvoba. Pisi yacho nyama yomunondipa inini. Yangu yousekuru mondipa pokari. Yangu you MC yomondipa pokari. Pitsi nhatu dzonyama. Wazvizwa? Haa izvo ndichiripe basa nazvoba ini. Yene henyu. Inini icho ndiri kuda ndi MC chete chete. That's all. Ii nhai Blazman. Kubatira party kwekuita sei kona yawo man? Iwe, kwana iwe. Munharaunda muno mumese pane munhu kana one zvake wawakambonzwa iwewe kunzi akachata akasaita zvandiri kutaura izvi. Seiko wakapusa mupfanha iwewe? Ii haa Blazman. Bachelor's party munhu wapastor here akomana? Iwe, akati kunzi pastor kuzungaira ndiani? Ye? Ndiani kwakakunyebera iyeye? No kani mukoma. Inzwai munzwe ka. Hapana kana one chandonzwa apa. Ndousiku hwedu kawa tinofanira kakufara ihoho. Mangwana unenge wava baba kanhengo kapa nemupasisina nguva yekupesuka pesuka yese iyi. Watondikanganisa ipapapa ndanga ndichitoda kuorganiza nzenza ipapapa. Haa, nzenza dzeikona yakomana. If it is a bachelor's party ka. Strictly no alcohol, no ladies. Manzwa kamukoma? Ah, iwe kwana iwe. Saka unoda kuti tiite bachelor's party yegwinners here? Kwane wanzwa ka? Eh, yapinda. Mira, ndatinzwa. Eh, hello Betty. Yes, can see beauty say. Ah, bo. Saka gara ka uri ready ka ne friend yako iyeye ka. Tiri kuya ka kuzokupikai manje manje so handiti ka? Okay, sha. Kasikaina ndatoda urara ini. Ah, uchirarireiko nhaiwe? Inga ndataura wani kuti mufanha wangu ndiye ane party iyoyo ka. Saka ndimirire ka paroad ndosvika manje manje. Okay, muchigoka mamese. Okay, iri bo. Eh, bamudiki, magadzirire kubvunda murota.